Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikiptanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takugirai, na irikupisa nya irikunedza tingeza haisikumira irikukontinya kubuda ichi ataka team Zanu PF More Zimbabwe. This time Comrade Nyoka Mabunu wabuda vachitaura about nyaya dzembato Zanu PF vabuda vachiblaster vaChristopher Mutsvangwa vachitaura ivo vachiti vaMutsvangwa vari kuhurirwa muri Zimbabwe. Tisingaziva kuti nyaya chokwadi here kana kuti yataurwa pane sensitive information yabuditswa navaNyoka Yemabhunu muri Zimbabwe. Tichatoda kuti mungonzwa mega muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi. Tisingadi kuwesta nguva yenyu, toda kuti mungonzwa audio iyi yabuditswa navaNyoka Yemabhunu vachitaura ivo vachiti vakamirira announcement yavageza. Toda kuti mungonzwa audio iyoyi yavafanira kuti vigira muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Right, mukasei mangwanana ano Zimbabwe, maZimbabweans worldwide. Mangwanana ano tinoda kutenda Mwari nevadzimu zvikuru. Ngavarumbidzwe mwaka yese yemazuva. Nhasi unoyo riri zuva richataura komanda vedu vanova Comrade Bombshell murwi werusununguko anomira nevanhu. Vachataura nhasi zvakaringa freedom pamusoro pemazuva edu isu semaZimbabweans. Saka zuva irori rakakosha, zvakakosha kuti mumwe nemumwe umirire kutime yavachataura pamusoro peway forward, where are we going as a country. Takanzwa zuro vaMutsvangwa vachitaura mazwi asina nematuro, asina chinhu chaanovaka pamusoro pekurarama. Mazwi iwayo tinongoatora semazwi akava exposa kuti munhu anotaura zvinhu akadhakwa, munhu anotenga zvibhodhoro zvidoro uye utanga kutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Hatimuvhwe nezvinhu zvisina nebasa rese, because chatinokumbira kuna vaMutsvangwa, put your house in order first. Ozouya otanga kuda kunongedza kubrema ningi zvakati. You are a failed politician. Hauna chinhu chaunotaura iwewe chine simba mupolitics dzeZimbabwe. That's the reason why waijiwana naTemba muliswa chai mwana wazuro unoyo. Andozvinzwisa. Iwewe chai anditozvinzwisa. Unohurirwa nemukadzi wani. Unohurirwa nemukadzi wako chai. Vamwe wana wacho havasitori wako. Andozvona. Uchasvika rini uchinamata vamwe varume. Uchivanamata kudaro. Uchikwirirwa mukadzi usina zvinhu zvaunotaura, asi woda kuzova nesimba rekutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Andozvona. Chikomba chemukadzi wako chaicho unochiziva, asi nenyaya yekuda power haumbotaura kana chinhu. You are nonsense. Andozvinzwisa. Uri murume rudzi anogara nemukadzi achiita zvichifambi. Wozoda kuuya pamberi pevamwe varume uchida kutaura. Iwewe unotadza kukondrwa mukadzi wako chai anorohwa naED. Padira anongomurova, asi unoda kuuya uzoona stereki, waona chii wewe pauri paipa, unozivei? Hauna zvinhu zvaunotaura iwewe. Avo vana vakasungwa, please musaite henyu waridhi munobuda. Hapana chisingapere, shiri inobhuruka inomara. Musabatikane. Handi mazvinzwisisa. Muri kutogadzira hwaro upenyu hwenyu. Ana Nelson Mandela vakasungwa, vaMugabe chai vakasungwa. Andimazvinzwisisa. So zvinowanika in any revolution, zvinowanika izvozvo, but munobuda. Andimazvinzwisisa. You are leaders of tomorrow. You are central committee members of tomorrow. You are political bureau members of tomorrow. You are ambassador. You are ministers. You are deputy ministers. You are directors of tomorrow. Andimazvinzwisisa. Muri kunyora history of a new generation of war veterans. Izvo zvinichitaura kudai. Masungwa ivi ukaona uri kunetse, usanetseke, don't worry, munobuda. Don't worry. Nothing lasts forever. Handi mazvinzisa. Madictator ese anozongodonha. Handi mazvinzisa. And anofa zvinoziririsa. Hitler falls. Mussolini falls. Gaddafi fell.
And Dos Santos also go the same. So musasachke kana kubatikana nezvinhu zviri kuitika izvo. Nyika haitorwe nembwende, inotorwa nevarume chaivo. Hapana murume anozonga achitumba ndakazenga ndichidai, vamwe vari kusungwa, vamwe vari kudzingwa, vamwe vari kuita iwe wakagara mumba mako chete handivazvona wakanyarara ikuripa. Nyika haitorwe nembwende, nyika inotorwa nevarume. So imi musabatikane. Handimazvinzi. Saka musatedze mazwa akirisa. Kungwara hakutangira kunze, kunotangira kungwara kunotangira mumba mako iwe. Urega mukadzi anorwa naID kubva kudhara nekuhonda. Iwe nekuda power ukwanise kana utaura kana chino, uti kana bufu. Ozoda kuya kuzotaura chiyo, usi murume uri mukadzi iwe, mukristu mutsvangwa. Put your house in order first. Handimazvinzi. We are coming with counter strategy, don't worry. Musambova makanyepera kunze aiwa, zvazopera, hapana chiri kupera. Don't worry. Handimazvinzi. Hapana chiri kuzopera. Nezvino Kristu mutsvanga akataura mazita evanhu vari kutungamira kumbunyikidza kodzero dzevana veZimbabwe. Vese vaibatsira madictators kuti remain in power. Magumo avo akasiririsa zvinonyadzisa zviri very legendary. Magumo avo kufa sembwa. Bumbiro remutemo weZimbabwe rinobvumidza vanhu kuti varatidzire zvisina kumbunyikidzwa. Handimazvinzi zviri pamutemo. Judiciary muri kunyima vana bheo vakasungwa. Musi wa 31. Mhosva yavakapara ndei vasina kana mhosva yavakapara. Zvinhu zviri mubumbiro remutemo kuti vanhu vanodemonstrate. Muri kushandiswa mahara tokuzivai. Muchaona nyaya yacho kumagumo. Handimazvinzi. Majunior officers you are being used by billionaire kurova vanhu. Handimazvinzisa. Kuti mupiwe vanhu vamurova ivavo vari kuitira kuti imi mupiwe salary inotenga asi munotumwa kuenda kunorova vanhu. Demonstrators are not enemy. Are not enemy, but liberators. Handimazvinzi. Iye mambara wenye anokutuma iye idiwe. Anozviti iye ningi. Akapenga maningi. Handimazvona. Intelligent guru risingazive kuona kuti matwins aya akafanana na Frederick Shaw. Aikona Sean na Collins avasi vana vake vana vaFrederick Shaw. Saka intelligence dzake ndedzei kana intelligence dziri dzekungonzi anotyisa ane intelligence. Hapana kana intelligence dziri pai. Mazvinzisa. Kana ane intelligence ngaatiratidzewo certificate rake reuloya nhasi tiri kurida ngaarise musocial media. Kwete kuswera achinyepera vana veZimbabwe kuda kubata vana kumeso zvisane basa rese. Ngaataurire lecturer wake akamuticha law kuti ndiani. Ngaarise akarisa pasocial media. Tichamuomberera maoko ngaarise. Kwete zvoda kusikera achinyepera vana veZimbabwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handimazvona. Ukatarisa ana Sean na Collins vakatosiyana na Junior na kuda uyo deputy wefinance. Musabatwe kumeso nezvinhu zvisina nebasa rese nematsotsa. Vari kugadzira kabhao yavo yekuda kuti vatonge nyika kusvika madhonga amera nyanga. Hatisi kuzombofa takadzokera kumashure. Tinonzwa vamwe vaitaura kuti Chiwenga kwa adiwa kungobuda ataura. Anotaura chii? Nyika ndeyaChiwenga. Nyika ndenyu vanhu ndomune problem vanhu. Because munoda kupa power ma leaders hysteric. Musingazvipe power imimi. Handimazvinzwa. Power nderenyu. Haikwene kumirira kuti Chiwenga ngaataure. Haikwene kumirira kuti Chamisa ngaataure. Handimazvinzwa. Maleaders iwa akanyara ndiri kuapembedza hysteric. Because ari kuratidza kuti nyika ndenyu imimi. Ina handifane kukutaurirai. Imimi taurai zvamunoda. You have the right to decide where are we going. What is the decision about our country. Kwete kuti kana Chamisa ngaataure. Ndozvinopa kuti leader kana makamupa nyembe dzakawandisa kudaro. Even apa power. Anotora simba reubva arisa muhomwe. Ma leaders ngavanyarare. Imi vana veZimbabwe sumuka mutaure nezviri mwachete. Handimazvinzisa. Nyaya iyi haisi ma leaders. Nyaya iyi haisi yaChamisa. Nyaya iyi haisi yaChiwenga. Handimanzwa. Nyaya iyi haisi yaMorgan Komichi. Nyaya iyi haisi yaJob Skara. Ndenyu imimi vana veZimbabwe. Imimi ndimi marwadziwa, ndimi muri kubirwa gold, ndimi musina zvipatara zviri kushanda, ndimi musina zvikoro zviri kushanda. Handimanzwa. Mazwa akataurwa na komanda Geza iwayo anoshanda. Ndo atinofana kuteedzera. Mavhotsa akabiwa ndenyu imimi akabiwa 2023. Ari manzwa imi ndima kanovhota but munomirira kuti
tira kunzwa kuti iye anoti kudii chete chamisa achati kudii. Mavhoti akasikera ari palaini achivhota ndimi. Asi muda kumirira mumwe munhu kuti ngaakuudzei zvekuita. Vhurikai meso yenyu, vhurikai. Ati mazvinzisa. Vhurikai meso yenyu tidifende nyika yedu. Nyika iyoyi haizombofa yakavakwa nembwende. Haizombofa yakavakwa nemabhutilikasi. Yakuda varume chaivo vanoshinga. Adi kuzotaura chete. Adi kuzotaura. Kwa iwewe uri kutaura chii? Chiregedzai zvokusikira muchida kudivide vanhu. Takataura takati no to tribalism. Wakaita tribalism munyika yedu yeZimbabwe. We are going to be in charge soon. I'm telling you. Mark my words. Chengetai mazwangwa. Adi mazwa. Soon, before independence, tinenge tapedzana Mnangagwa. I'm telling you. Yeah. Adi mazwa. Operation moto weNineveh haina kumira zvakanaka than never before. Adi mazwa. Saka musambobva zvenyu makanyeperwa. Komanda vageza vari kuuya nhasi vachataura. Hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Zvemadhikiteta ana Emmerson Mnangagwa vakauraya takazviona. Vakadeura ropa takazviona. But isa hatichada. Ani manzwa. Isa hatichada. Saka mwana wese weZimbabwe. Mwana wese weZimbabwe now. Sumuka. Tanzwa kuti kune vamwe vari kubhadharisa vanhu $5 vachiti mari dzeindependence musabhadhare mari idzodzo, musabhadhare. Because Emmerson Mnangagwa kana asina kuita step down hakuna independence this year. Hakuna independence. Independence yei. Ndeyei independence? Vanhu vakaendera kuhondo kuti vanhu vataure nezvinhu chete vakasununguka vachitemeterwa kudemonstrate kana vachinge varamba. Saka independence yabuda kunopemberera ndei. Do you think Emmerson Mnangagwa anoita independence ari president? Never ever. Muri kunyeperana. Ta declare now. Muri kunyeperana. Avo mapurisa ari kushandiswa. Iwe Mutsvangwa, you gonna regret soon. I'm telling you. Wakapata zveve legendary. Hauna chaunoziva iwe. Ani mazwa. Mnangagwa dai ari intelligence zvamunomutunidza muchiti ari intelligence aifana kufema wema wechange wamira munyika. Kuti even nevanhu vari paseri pake havachamuda. Manzwa. Pandira kutenda pane mamwe mapurisa atidi kuti tibva brema mapurisa ese. Pane mamwe mapurisa ari kuita basa rakanaka. Mapurisa iwayo atisi kumbofa taka-expose social media mazita avo tinawo. Mapurisa iwayo vanofana kupromotwa to higher ranks because vanomira nevanhu. Mapurisa ngavaregere kuita vanhu vevanhu. Because we are fighting for you even imimi kuti upenyu hwenyu huite zvakanaka. Idi atokundika. Tarisai kuti Traore akauya rini. Chii chaachiva kubva paapinda. Idi basa rake nderekungotora mari achipa varakasha achiita zvinhu zviseka nebasa rese. Uyu Mutsvangwa ari kuprotecta kuluta kwaari kuitawo mari kumanhidzi achidi. So ndo here Zimbabwe yakarwirwa iyi. Saka vana veZimbabwe musadzokere kumashure. Hatina kumboti nhasi kune demonstration isu. Takati nhasi unoyu vageza komanda vedu vachava vachiadresa manheru na30. So munhu wese mirira mazwi achabva kuna komanda wedu vageza. Moteereresa mazwi iwayo. Zvana Mutsvangwa izvo. Kana pana ari padhuze pake mutaurire kuti ko iwewe hanzi nanyoko yemabhunu tanga watoisawo house yako ine order. Uri kunyengerwa mukadzi kana idiwe kubva rini ko uchingonyengerwa mukadzi. Wakadi kugadzisa imba wotadza kugadzisa zvinhu zvimumba mako iwewe. Ozoda kuti hanzi unogadzirisa zvenyika. Ngaati dzikamire pfuseki iwe.